Ndiri musikana ane makore 30. Ndakasvagwa mugore ra1994. Mberi kwangu kune vakomana vatatu, ini ndini wekupedzisira. Baba vangu namai vangu vakarambana. Kubva musi wakabva baba vedu vachienda kumudzimai wavo munyowani, namo takaiona. Takatambura kusvika ini ndarega chikoro ndava form 2. Baba vangu ndipo pavakati zvoni mari yeschool fees vaive nayo, asi vakanga vasiri paposition yekuti vatumire mai vangu mari. The only way was kuti ini ndinogara navo kuHarare. Ndakabva ndikaenda kunogara navo. Ndakasvika mudzimai wavo akandigamuchira zvakanaka. Akanga achiratidza kufara, asi ndakazoona over a period kuti vakanga vachizviita kana baba vangu varipo. Vairatidza kufara, vachiratidza kuva interested muupenyu hwangu, asi izvi vaingozviita nekuti vanenge vachida kufadza baba vangu, asi ivo vakanga vasingandifariri. Mudzimai uyu pandakasvika handina kumbovati mainini, ndaitovadana ndichivati mama, uye munhu uya wandai admire nekuti vaigona kupfeka zvakanaka, vakanga vane basa ravo rakanaka vachishanda mubhengi. Asi handina kuziva kuti vakanga vari munhu akaita kunge skukuviri, nyoka ine misoro miviri, kana kuti banga rinocheka both sides. Kwandiri nekuna baba vangu vaipretenda kundifarira, asi vane zvinhu zvavaita behind the scenes. Chekutanga chandakaona ndechekuti vaiti kana takarara unongoti uchivhura maziso, chero pari pakati peusiku ndaivaona vakamira muromo. Dambudziko rakazonyanya kuuya pandakatanga kunzwa mazamu angu achiita red. Airwadza achiita zviya zvekupisa. I remember one night ndakatadza kana kurara ndichichema, mazamu angu akaita red. Ndokubva ndaenda kuchipatara the following day, ndakatoenda ndiri ndega. Ndobva ndasvika, dokta vakaita matest ose akabuda ari negative. Uyezve chimwe chaishamisa ndechekuti mukati mezamuro umu munenge mune malampu, zvokuti ndakamira mureception area ndakamira kuti dokta vandidaidze, ndenge ndichitovafila malampu. Pandinongopinda madokta, malampu aya aibva disappear. Pane holiday ndakazoenda kuna mama ndikanovaudza kuti mama, mazamu angu anopisa uyezve anoita red. Mai vangu vakabva vangoti uri kuyamwa nenyoka. Ndakanga ndiri mudiki, ndakashaya kuti konyoka inenge ichibvepi. Iye zvino ndo pandakuona kuti stepmother vangu munhu akagara achingoita zvekubata mushonga, ndiyo nzira kapinda nayo mumusha umu, vaibata mishonga. Ina handisi munhu anoita zviya zvekufungira kana anoita kuti munhu ari superstitious kana kuti munhu anobhiliva zvinhu zvemushonga. Ndakangofunga kuti zamu rangu rakanga richiita red nekuti uhameno kwaingovawo kurwara. Chero pandaienda kuchipatara, dokta chero vakatarisa sei vaizongondipa mapainkiller nekuti rinenge rakaita red zvechokwadi, asi havana chavaiona. Ndakazotanga zvekuwa kuti museri mezamu maita unge mune waterfall, ndichiwa unge mune mvura, ndaitowa mvura ichita kuyerera mukati. Zvinhu zvakanga zviri strange, asi hazvina kugumira ipapa. Umwe musi zvakare ndakati ndakarara ndikaona zvakare mai vaya vakamira muromo. Zvinhu zvaindishamisa kuti kosei vachiti kana isusu takarara vanouya kuzomira muromo vakatitarisa. Kubva ipapo mazuva anotevera ndakatanga kuona kuti pasenta pepenti rangu ndaiti kana ndakunogeza panenge pane zvinhu zvitema. Ndaishamisika zviita kunge madota so. Ndaishamisika kuti chinhu ichi chii, asi sekutaura kwandaita ndakanga ndiri mudiki, ndakanga ndisingambofungiri zvakawanda. Ndaibva ndawacha pendi rangu ndobva ndariyanika. Mangwana zvakare ndoona pane zvinhu zveblack zviri pasenta pependi rangu. Ndokubva paya ndazoona kuti ndakazonotisa kuti mukati menhengo mangu makatanga kubuda chimwe chinyama ichi chikatanga kukura. Ndokubva ndanoudza zvakare amwe mai vechikuru vataipinda navo chechi, vakati uya ndikutarise. Pavainditarisa chinyama chiya chaibva chadisappear. Zvakava zvinhu zvinonetsa. Uyezve chimwe chinhu chandoda kutaura ndechekuti kana ndichirara ndaiwa kuremera kuti mba munomu hamusi kurarika, zvekuti ndinoshanyarika ndashanyarikazve mba musingarariki. Mazuva anotevera ndakatanga kuti kana ndichinamata, pandinozama kunamata ndinoita kunge pane munhu ari kundivhara voice rangu, zvekuti ndaistruggle kuti ndinamate. Kubva ipapo ndaiti kana ndakarara ndairota ndichimhanyisiwa, asi chinhu chinenge chindimhanyisa ndenge ndisingachioni. Ndaiti kana ndichimhanyisiwa ndaibva ndangoita kunge ndiri kujamba so
kana ndajamba ndobva ndanomhara ndojamba ndichita kunge munhu ari kubhururuka. Vaisambofufa vakandibata. Rimwe zuva zvakare ndakati ndakarara, zvose zvaingova hope, kwandiri ndaingofunga kuti kurota. Umwe musi ndakati ndakarara zvakare ndokubva ndavarota vachiuya vakanditi imwa mushonga uyu. Vakauya vane mushonga vakandipa mushonga uyu, asi zvaita kunge zvitanda so. Ndobva vanditi imwa mushonga. Ndobva pandakavhura muromo, ndobva ndavhoshama muromo ndateerera kuti vanditi imwa mushonga. Pandakashama muromo ndokubva ndazama kumedza. Huro yangu pakaita kunge pane super power rakanosunga huro yangu. Ndobva vati hausuda kumedza. Ndobva ndavaona zvakare, ndakaita kunge ndabuda mubhodhi mangu, ndikavaona vachienda mukicheni vakanotswanya vachikuya chimushonga chacho. Ndobva vadzoka zvakare vakati imwa mushonga uyu. Ndobva ndashama muromo. Papaita futi haya pawa yakauya ikasunga huro yangu. Mangwana ndakati nchimuka ndakugadzira kuenda kuchikoro, handina kuvaona. Vakakurumidza kubuda. Manheru tadzoka zvakare handina kuvaona, vaiva kutoita kundinzvenga. Asi still ini nekuti ndandiri innocent, ndakanga ndiri mwana asingazivi zvinhu zvemushonga, ndakangoti hameno. Takaramba tichigara pamba apasi pakanga pasisachagariki nekuti vaizama kundiisa zvavaindizama vachikonewa. Umwe musi mwana wavo ndiye akazouya akandiudza akati mama havakufariri, vandiudza kuti ndisataura nemi, uyezve vandiudza kuti imi munobata mushonga munoroya. Ndakashamisika kuti kuzviri kubva kupi. Mwana uyu aindiudza izvo akanga ari grade 2, akanga ari mwana wamai ava. Ndakashamisika kuti ko zvabva nekupi, zvikandirwadza. Kubva ipapo ndakatanga kuobserve, ndikaona kuti mai ava ndaiti chero ndikavamhurusa vava vasachatondipinduri, vaitondivenga zvemachokwadi. Ndakanga ndiri mwana anobva kumhuri inonamata. Amai vangu vakandidzidzisa kunamata. Ndakatanga kunamata. Every month end vanhu vekuchechi kwedu taitsanya tichienda kugomo tichinonamata. Saka nerimwe zuva month end yakatevera ndakabva ndatsanya ndobva ndaendawo kunonamata ndichiti Mwari, ina handizivi chii chiri kuitika. Kuchikoro zvidzidzo zvangu magrades angu aidona, asi still ndakaramba ndichiverenga ndichistudya very hard nekuti ndaiziva kuti the only ticket kuti ndiite upenyu hwakanaka kwaiva kuti ndidzidze, uyezve kuti mai vangu upenyu hwavo huchinji ndaifanirawo kudzidza. Uyezve ndaitenda step mother vangu nekuti vaindiendesa kuchikoro nababa vangu. Takaenda kugomo kuya, taenda kugomo takanamata, tikanamata. Ivo vakabva vafona vachibvunza kuti asi maindaona here. Ini ipapo ndakanga ndisachataudziwi, endezve baba vangu vakanga vasikokumba. Zvese izvi zvaiitika kana baba vangu vasikokumba. Kana baba vangu vakangouya ndaipraiziwa zvisingaiti, vachindifarira, vachipainta picture iya yekuti ivo vakanga vachindida. Takati tichinamata ndipo pandakazongoona imwe nyoka yakangoita kunge mvura so iri kudigwa pasi ichiyerera. Izvo rakanga riri zinyoka. Zinyoka iri rakabva radarika, tikangoti pamwe ingoriwo nyoka. Kubva ipapo pandakadzokera kumba, mazama angu akanga asisachagwadzi nekuti takanga tanamata zviya zvekunamata. Ndipo pandakazoona kuti nekuti takanga tatsanya tanamata, takati garei. Ndipo pandakazotanga kuona zvakare kuti ndakarara ndainzwa kuti pane munhu anenge achirara neni. Izvi zvinhu izvi hazvisi zvinhu zvekufungira. Ndainyatsoonzwa kuti pane munhu aitouya ondibata, aisaita zvekumbopurudzira kana kuita sei, aingosvika ondibata orara neni. Kana arara neni aisambotora nguva yakareba obva abva aenda. Zvakaenderera mberi zvinhu izvi zvichingogara zvichidaro, ndikatanga kuita imwe yeast infection yekuti chero ndikaenda kuchipatara ndaingomwa mapiritsi 2 days zvakare yobva yatanga yeast infection yaisambopera. Ndakatambura neyeast infection iyi. Kubva ipapo ndipo pandakazoona kuti amai vangu vakanga vasiri munhu akachena. Mubedroom mavo vakanga vasingatibvumidzi kupinda. Asi zvechimwe chinhu chandakaona ndechekuti ivo nevana vavo vakanga vasingawirirani. Vana vavo ndivo vakazondiudza kuti pane zvavaive vaona mubedroom mavo zvakavatyisa uyezve zvakavakatyamadza. Pari zvino mazamu angu
ari kuramba achiita red uyezve anotoita kubuda ropa pamunyatso. Chimwe chinhu chandataura ndechekuti ndane 30 years asi handina mukomana, uyezve hapana munhu anoda anomboratidza interest mandiri, uyezve ndinotoona kuti handizivi kuti chii chavakandiisa, nekuti rimwe zuva ndakamuka makuseni tichitsvaira yadhi. Saka zvakaitika inini ndindaigara ndichitsvaira yadhi, ndindaita basa pamba apa. Ndakamuka nditsvaira yadhi, yakanga iri Sunday ndiri 1, ndobva vauya vakandijoina vakandituma kunochera mvura, ndobva ndadzoka ndikava pamvura. Ipapo foni yavo yakarira, munhu ndokubva vapindura vachiti ndinaye, ndokubva ati tiri kutsvaira tese. Kubva ipapo pandakatsvaira navo yadhi, zvese zvandaizama kuita zvairamba. Papoindi ndatopedza chikoro, ndatova kucollege, asi papoindi iyoyi ndakanga ndichitsvaka attachment. Ndakatsvaka attachment ndichishayiwa, ndaitsvaka ndikaendako ndichishayiwa. Ndakazoziva kuti musi wavakatsvaira neni vanga vaisa umwe mushonga pachindevele unonzi chiqita. Mushonga uyu ndewekuputsa zvese zvaunobata, zvechokwadiwo zvese zvandaibata zvaisabudirira. Chero ndikaapply passport chaiyo yaisabuda. Iko kucollege uko ndakazonotambura kutsvaka maresults angu ndikawashaya, zvese zvaisabuda. Vakazosvika pakundiratidza kuti vakanga vasingachandidi, vakandiburitsa mumba mandaigara ndikanotanga kugara kucottage, ndichirara kucottage ikoko. Ndipo pandakataura navamwe mai vekuchechi ndikavaudza zvandaisangana nazvo. Vakandiudza kuti mwanangu, kana uchida kurarama tiza neupenyu hwako. Ndiko kubva kwandakaita pamba apa. Handidi kukunyeperai, kusvika izvezvi ndinongoona zvinhu zveblack papendi pangu, uyezve kana ndakarara ndinonzwa kuti pane munhu ari kurara neni. Mazamu angu anoramba achiita red, anoita malambu. Kana ndikaenda kwadhokta vachinonditarisa vachiita breast cancer test, hapana kana chiripo. Zvese zvandinobata, chero ndikazama kutengesa matomatisi, hapana chinobuda. Veduwe, ndibatsireiwo vanhu vaMwari. Ndatambura, ndazama zvese, asi upenyu hausi kuendeka. Ndibatsireiwo. Kana pane vanoziva kuti chii chandingaita kuti ndibvise munyama uri pandiri, ndibatsireiwo. Kana pane vanozivawo kuti chii chandingaitawo kuti ndisanzwa kuti pane munhu anorara neni, ndibatsireiwo. Panyaya yese iyi ina handina chandakambovatadzira, handina musi wandakambova disrespect, vakanga vachingori mai vangu. Handina musi wandakambofila kuti sei variyo vakaroorwa mai vangu vachisiwa, asi chandakaona ndechekuti ivo vanorwa hondo neni, and handizivi kuti chii chandakavatadzira.